wa 8 arikwe kumuridzo akashanda Munyaradzi. kumuridzo sabana para report wana personal zikabana ramiyara ndiyuridzo mukadzi akashanda saka tikanyora zita chiro bana anokaya munyora akanyora personal munyaradzi ndiyakashanda ndiyuridzo mukadzi andi okay wakatadza kunyoresa zita chiro munhu mwana wavo then proud gazi ndiye akagara kuruboshwe uko nyaya iri papatangamire ndeyekuti Munyaradzi Nyakushaya anga amhangara achiti uya kudari nenyaya yekubata wakarara nemukadzi wangu uye wakaita izvi paukama ndiyo nyaya iri pakati pevanhu vaviri ava pakati paMunyaradzi the late naProud Gazi uyo wamuri kuona tiri kuti Munyaradzi amirirwa nemukoma wake unonzi ani chamani Fortune Chimacha. Fortune Chimacha vakashayikirwa nemunyaradzi wacho saka ndo nyaya vanayati nyaya yemuenzanisa changamiri kuti Gazi uyo akabatwa nemudzimai wamunyaradzi akusiya pambori makorokota manje nguva ndeyako yekuti upe nhoroondo inonyaya mamiriro yakaita Pamusoro changamiri, pamusoro idare. Maiva mauya nawo. Pamusoro baba nevose vandauya navo tamudarira mambo tiburitse umbo hwatinawo hwatiri kuziva nezvatiri kuziva zvatinogona kutaura panhau iyi. Chakaitika changamire waive musi Friday handichazive date. Ndakasvika munin'ina wangu Peso aenda kunoona Maiguru mukoma anga aenda kuchipatara. Ari kuti asati asvika pamba akanzwa izwi rechirume riri kutaura mubedroom maMaiguru. Zvaitishamiswa kuti Maiguru vakasvika pakutiza mukoma vachirwara mubedroom vanorara mukitchen. Mukitchen ndo mavaita mubedroom avo. Akanzwa muri kutaura izwi remurume. Achisvikapo murume akaoneka kutiza achienda kuseri kwedhoo akaona ruoko chete. Akagarapo kwechinguva kusvika mai vauyawo kunoona muroora munhu ari mumba haana kubuda. Kwakauyawo muzukuru, kwakauya mumwe munin'ina ndokuzoudzwa nzi iwe takagara zvedu panapa mumba mune munhu bati munhu haasi kubuda ende aenda kuseri kwedhoo. Maiguru pandangosvika vabva vabuda panze. Uyu ndokupinda abva achitenga ruda kunwa mvura kushaya munhu pamasofa haana kuwana munhu. Akazotarisa nechekumagumbezi seri uko ndokwaakaona munhu ikoko. Iye akanga andiona ndichisvikawo nemota ndichibva kwandaibva. Ndokubva abuda achimhanya achiuya kunondisvedza. Andisvedza ndichisvika pamba ndopandakasvika mai ndikubva ati ko kana mune munhu muchenzi mune munhu mumba akamirira Chenai haamirire Chenai ari mumba akanga abude panze. Anomirira Chenai sei? Anzarwo ndakaona uyu murume uyu Proud nditezvara vedu. Hanzvadzi yake akaroorwa nemunin'ina wangu ari kubuda mumba. Uku anonziwo anonzi muzukuru namai nenyaya yeunhare. Ndokutoti asekuriwo mamukaseta tomhoresana ina asati ndabata nyaya. Ndizonzwa mai vakubvunza kuti ko imi nhari mumba umu mamuchitsvagei? Chii chiri kumboitika mumba umu? Ndibva ndakatobvunza kuti asi pane nyaya here panapa? Anzi naPeso regai ndikutaurire mukoma ndo nyaya yaitika panapa zvadai. Ko nai comrade zvokufamba sei? Ndakamirira Chenai ndakatoti imi Chenai ndamuona shuwa ndakatomudarika nemota. Toda kutosvika kudhuze nekumaraini. Ari kuuya ndikana ari waChenai ndewaChenai ari kuuya. Ko nyaya iri papi? Angaiti wanda ari mumba umu. Ndakati alright. Nguva yeChenai kutonzi Chenai atodarika toenda uko. Akwanisiya munhu wake sei? Mushedze adzoke katori munhu wake. Kona Chenai kusiya munhu wako sei panapa? Chenai abva aramba akati handina munhu ari pano. Ende munhu andinoziva handina nyaya naye. Saka nyaya yenyu iri papi imi? Ona kuti tichitaura zvakawanda munhu ari kurwara. Munhu ari kuchipatara. Nyaya iri papi? Iwe uri kunzowanikwa uri mumba wanga uri papi? Ndakagara pasofa. Iwe pasofa pakanangana nemusuo unofanira kuonekwa nemunhu wese kapa.
saka iwo waona vanhu ava una kuvamhoresa, vanhu havakuona vana kumhoresa futi. Muri kuignowana here muri panapa imini. Nyaya ina kubuda zvakanaka ndikati chachisipa umbohwe here tigone kuzoratidza muridzi womunhu mupedzerane kana adzoka. Shuwa ari kurwara but akauya anotomboitawo kana 2 weeks aidonha mvura mudumbu singasizi aidonhedza mvura. Takati aingoti on and off, anogona kutoita off mopedzerana. Akaita nharo shuwa takasvika pakumutorera zvinhu, tamutorera zvinhu mukoma tichizomuratidza zvinhu. Nguva yose idzi takangogara isusuwo takasvika pakutozosungiswa nemudzimai wacho akuti tatamurobha. Takati ndo mapurisa kusvika nhau idzapera. Ndo nhau yazita kuti tizoti no hatichachigari since tine zvinhu zvemunhu. Muridzi wenyaya wacho aparara asina kupedza nhau yake, munhu anoda kudzorwa zvinhu zvake. Saka tauya munhu. Ndo nhau yangu chakamira. iri kuvhika mukomana proud nokupakua musoro wedata nyaya vari kutaura varume ava mai vamauya navo yokufuma hama dzangu dzandiriputawo padare ravamambo dotito pamusoro nyaya vari kutaura. Ndaibva kumunda ndakasvika ndakagara pabhenchi panze. Mai guru vari kutaura vaitowacha washe nemwana wavo. Ndakagara panze pandamkumbira mvura yekunwa bva sepamba patagara tichisvika toita namuzukuru sekuru muzukuru. Ndakagara pamba pandapiwa mvura yekunwa bva pandabvunza chena iwewe ari kutaura nezvadoro. Akanzi chena yadarika aenda kumashopu. Ndati rega ndichingomirira hangu chena ndiri papi pamusha unowu. Chena iwewe shuwa akabva anatora maminitsi adzoka anga akudarika neroti vashedzwa nevava. Chenai pane nyaya yako iri kunetsa panapo, pane munhu ari kuti akakumirira. Ndofungwa wakamubvunza zvokumuchichidzira. Zvikanzi munhu handizivane nayo, handina lingi nayo. Zvikanzi saka ndiani wako? Chenai akadaro achiti ndisekuru vangwa. Panguva iyoyo wakabva kuti iwo uda kutamba nepfungwa dzedu iwo. Une nyaya iri panapa, une nyaya yatagara tichinzwa kunzi ukudana namai guru vedu apa. Pinda mumba titaure munyaya mumba. Infantaramba upinda mumba mwe wandibata mabindikita vangu vari 3 wandibata mabindikita wandikaidzira mumba. Ndapinda mumba mwe ndakati avarume inini nyaya mukunditaura handina nyaya yandiri kukwanisa kutaura, handina chandiri kuziva. Zvikanzi aiyo iwo wane nguva tane time tichinzwa toti ukudana namai guru vedu apa. Watanga kundirova wakanenge wakapedza 10 minutes vachindirova. Wazondirigira pasi wandibvisa shoti ravakutaura. Foni yakadonha panguva yavakandirova. Jeti yanga iri musoro yakadonha panguva yavaindirova. Zvadaro sara vakabata zvinhu zvezvi vamutsa vandisaidzira panze bvandabuda. In fact mai guru vavo vakabva vapinda mukuroera munhu mahara. Nanji handina kana madhiri naye, ane munhu wake wanga achitomirira pamba panapa. Imi makunongomuwisa mai guru aibva wabata bva warova. Warova kudaro inini bva ndabuda bva ndatiza bva ndavateera kumba kwaiye ari kunzi Fortune. Bva ndati varume manditorera ichi mahara, ndiri kukumbira zvinhu zvangu zvamanditorera. Watanga futi neni kundirova. Ndauna kutonzwa kukurova kwataita, unofira pano. Wandirova bva ndatiza wanditorera shoti wabvarura shoti rangu iri. Ndo rimwe ravakabvarura panguva yavaindibvisa shoti ravakasara naro. Zvadaro bva ndaenda bva ndagara kusango. Hama dzangu bva dzazonoudzwa toti imi hama yenyanga yechirohwa uku muri kuita sei. Wamhanya wazouya nezvekupfeka ndiri kusango kupi kwekuwe. Bva ndazoenda taakuti nemutwini wangu hande tinonzwa tichichaitika. Warohwa sei? Bva taenda bva tatsvaga Fortune pamba pake bva tamushaya, bva tatsvaga peso pamba pake bva tamushaya. Zvikanzi vaenda kuchechi, bva taenda kumashopu kushopu kwake yeye bva tasvika kusina vanhu. Bva tazodzoka zvikanzi nemutwini wangu kurohwa kwawaitwa dai kumapurisa pamwe wakwarira mukati. Bva taenda kumapurisa. Ndo nyaya yavari kutaura kuti takavasungisa. Inyaya yekuti wakatondirwisa. Inini nyaya yavari kutaura ndiizive kuti ndorudana namai guru vave. mai guru vakutaura zvavo vari munhu vasvika
Taikumbira kuti vauye padhuze, vauye pedyo. Kuma 9 dzekuseni. 9 dzekuseni. Waibva mvura uri mukicheni here uri kubhedha? Ndakakumbira mvura ndiri panze. Kumbira mvura uri panze. Ndada kubvunza kuna iwe Chimanje. Semapira waita nhoroondo yako. Nhoroondo yachinenge yatirekesei. Tine mumwe batisina kunobata zvakadii zvakanaka ndika. Asi chamunzwisisa kubvunza kuti chakuti achakuita andika. Ndakuziva kuti mimi nhau yamatsanangura yayo nguva yakaonekwa. Zvoizvo kuma 9 kuseni. Kuseni. Ndopakaitika nyaya yayo. Ndopakaitika nhau idzi. Ndopakutsanangura yokuti vakaonekwa vari mumba kuseri kwechi. Yanga rumagumbeze ndizvozvo. Akaona wati ndiani zvi? Akatanga kusvika pamba ndipeso. Obva aitafunga zvekuma 30 minutes. Iwa usiri wakaona. Kwabva kwasvika mai funga wakaita zvekuma 20 minutes. Zvakanaka. Chizouya muzukuru. Neraka kusanganya. Kabeba mochete. Ndikubvunza ndiri kuti inini akaona munhu ulandika hausi ndiwe. Iwe wakatozopirwa nevakaona. Tauna zvakarandika. Saka yokutaura mashoko ekupirwako nevakaona. Iwe hausi wakadi? Ndizvozvo. Wakaona ndinayo? Anoza kuti akaona wacho azopa iweyo mashoko aya kuti uzopinda muno mudare ari kwei? Ya, peso naamai varipo. Fambe makorokota. Chimirira kuuya chimirira vari kuuya vachiuya. Ndandine mubvunzo kune mamai. Chimbotipaiwo nhoroondo yemaziviro enyu pamusoro pemurume wekuti azobatirwa zvipfeko. Amen. Simudzai izwi renyu. Nyaya yakaitika ndeyekudai. Sekuru Proda vaenda kumuti. Saka ndopavakapfuura nepamba pangu. Vatoti apa mamuka sei? Tikatamuka mamuka sei? Ndaitowacha ndiri panze. Tikatamuka mamuka sei? Kanzi vamuka sei yangu ndikati vamuka havo. Kanzi alright. Muzukuru ndiri kubvunzawo. Ndikati bvunza henyu. Mungaitiwa nhamba dzaChenai? Ndikati nhamba dzaChenai hadzina. Chenai yokumirwa 5 zvikanzi ndikati Chenai apfuura apa aenda kumashopu. Zvichinzi ho. Kandiende ndiri sei ndodzoka ndimo ndikati aiwa mumirirei sekuru. Anoya mai mani kuti atoenda chidza nguva. Amai vake vari apa rucheka uswa pemakenza. Zvichinzi alright. Kandimumiriri. Muratidza henyu mugara mbva wagara. Ini ndiri kuwacha. Ndaitogadzira kutobuda kuti ndiende kukaranda. Ndichitowacha. Nguva iyo mbva pasvika bamunini peso. Pasvika havana kana nguva yakareba. Bamunini mbva wadzokera. Vadzokera mbva ndaona vamwe bamunini vanonzi Prince vachiuya chimhanya vachijuruka mvura. Indanda pafoni chitotaura pafoni. Vasvika mbva vagara naamai vakasvikidzana pamwe chete naamai vagara. Vagara kudaro. Nguva iyo bamunini peso yavai vakatanga kusvika. Vakaenda nokwa bamunini Fortune. Vatora bamunini Fortune vauya. Vanga va3 pamwe chete naamai vaita 4. Vadaro amai ndo vakabvunza zvikanzi ndikukumbira kubvunza. Nhai mukomana iwe. Panapa pakutanga kusvika here kana kuti wangogara uchisvika? Zvikanzi panapa tete ndagara ndinosvika pano. Kana ndichienda kumunda ndinongokumbirawo mvura sepapapa. Ndatombopuwa mvura ndiyo rodhi yangu. Ndagara hangu ndinosvika. Zvichinzi zvichinzi bamunini kurwara kwaita mukoma uku kurwara kuita mukoma unombosvika here uchiwaona? Zvikanzi mukoma nekini muzukuru wangu andinota sei ndinomuona. Zvichinzi alright. Zvakanaka. Iwewe pane nyaya iripo yekunetsa. Ukunzi waoneka uri kuseri kwemasofa mumba muzvikachinzi ndasiri kuseri kwemasofa.
pandakagara ndipo kana zvikachinzi namai aiwa ini ndatoudzonzi uyu mukomana anga ari kuseri kwemasuwa zvikachinzi aiwa tete pandakagara chini ndipo pana ndasi kuseri kwemasuwa dai sombo abata zvikachinzi kutamba takanzonzi iwe kudanana nameguru wedu pinda mumba muchitaurira nyaya dzedu zvakanaka nofunga sekuru akaramba kupinda mumba vakaramba kagara panze paipai mva vadhonza vakamubata nechisimba vamupushira mumba vasvika mumba momwe mvadonhedza foni yemva ndiye yakatanga nhunga mvaisa muhomwe mvatanga kumurova saka panguva yandakati inini musadaro munokwadza munhu mahara kana mafunga kuda kumurova ichibva ichipamba pamwe nokumurovera kupi kusango zvachinzi aiwa ndatomurova panguva yandakapinda mumba memwe amai mva nditi aiwa uda kuvharidzira kachikomba kako mira karohwa uchatosvotwa uri panze papo amai mva vatanga kundurova vari amwene vangu ndikati amai rovai kana maneta mozoita sei mosati kuti ndaneta handisi kuda kudzorerai rambai henyu muchirova nofunga ndaita presha pavanomusiya kundurova ndaita presha kupinda mupi mumba munoti uyu airwa nevanhu 3 ndikati munokwadza munomukwadzira mahara ine handimbodanana naye mukomana uyu zvichinzi aiwa unotamba kana zvanetsa amai akashedza kuti kana zvanetsa toide muite sei muteme ndikati aiwa ende munotemera kusango pamba pangu panapa handisi kuda mandabudisa muromo wekuti amai mukundishura zvakachinzi hapana ana kushura kwandikuita rega kakuchikomba kako karohwa pamba pangu mwana wangu panapa ndisida kukuona shuwa ndakabva ndasumba vamuruva kudaro uyu mvabuda vamutorera mashoti mapushi foni nekepi mvabuda shoti ranga akapfeka rabvaruka asina anopfeka atobuda asina anopfeka shoti yachakuita singe chisiketi achifamba achienda nofunga akasvikawo handisizoti akazofambawo seiko akazonzi anga asvikawo achiti ndipewo hembe dzangu ndimi makaita munhu wekutanga kuona mukomana wangu ingotipai maonero amakaita inini ndakasvika pamba pamukoma wangu ndichisvika ndisati ndasvika pagedhi pavo ndakatonzwa kutaura kwokuti mumba mune vanhu ndabva ndasvika vandagara pabhenji panze pandakagara inini amai gurubva wabuda mumba tami idzodzo wabva watanga kutaura pafoni ndakagara panze papa ndichingogara muzukuru wangu achingobva agara bhenji rekusaidi kumabhenji 2 ndagarawo akagarawo ndabva wabuda atanga kutaura pafoni saka inini ndakati ndaiziva kuti mumba mune munhu kuti nandamunzwa ende nandamuona amai vachisvika pagedhi vandabuda vandandina kavandaenda kutora munin'ina wangu ndikandegani zvinonetsa vandaenda kutora munin'ina ndiakauya amai angu agara futi pabhenji bva ashayamukana kuti se wokubuda panze amai bva vasvika vakagarawo futi panze murinzi we akasvika ndiye akauya achitora baba mukoma ndiye akaenda kunovatora kuti nini avatora ndabva wasvika inini nandasisipo ndasandasvika ndibva ndakasvika vachitanga kumubvunza ndikati ayo inini ganditsanangure nekuti ndini ndata se ndamuona munhu ari mumba ndatsanangura maonero andarasi ndakasvika uya agara panze ndamusiya ari mumba ndakasvika agara pabhenji panze ndo maonero yangu maziro yangu amai vai vari papi zvakabuda mukomana uyu mukomana anga ari papi kana kuti pamakasvika pamusha mukomana uyu anga ari papi mukomana anga arumba dai shamani iwewe sematsananguriro ari kuita ava vakatanga kusvika pamusha iwe ukavaona era akatanga ndekumusumana ukamona iwe ukamona auna kutaura naye ini ndakamuona handinotaura naye iye haana kana kunditaudza akangoti kuna amai guru ake bhoheri iniwo ndakatongoti pamwavamira ukadai amai avo ukavaona era ndakavaona makataudzana kuti kudi ndakavati mamukasi iwe uri pai ndiri pabhenji panze ndizvo zvamai uyu ndakasvika asina ngondi haana mbonditi mamukaseri ndakanga ndiri panze inini iye ari mumba haana kana mbonditi mamukaseri haana right iwe waizviziva here kuti uyu ndiye muridzi wemusha waamai angu ndozviziva chakakukonesa kumhoresa muridzi wemusha iwe uri ndiwe wauya ipapo chii iwe watomuona zvako kuti uyu asvika uyu mukoma kana munin'ina wepano kureva kuti ndove pano vacho iwe ndiwe muenzi chakakonesa kuti umhorese wechi ini handinafunge ndakwanisa kumhoresa nokuti akandiona ndakagara pabhenji aingondititi mamukase sekumutsa kwakaenda maiguru vake ndo zvatingangofungawo mupfungwa dzangu
zvine chokwadi izvo zvokuti iwewe ndiwe muenzi ende uenzi wako hausi uenzi kahwekusaziva vanhu varidzi vemusha uri kuona here kuti ndopai pari kubudira sei ndiri kupatsvagira pakuti uyo ataura kuti hamuna kukwazisana manga iwewe wanga uri mumba uyo akatobuda sei asina kuziva kuti mumba mune munhu ndokubva atipirawo vaakatipira achienda kwaenda ende for sure iwewewo uri kupupurawo kuti neuyu hatina kumhoresana. Iwewe tarisiro yako muridzi wemusha newe wabva kwawabva angamhorese mumwe ndiani? Ndina hangu ndaimhoresa but panguva iyoyo ndakangotora pfungwa yekuti sezvo andiwana ndakagara hangu kudhara sekumhoresa kanga aita amaiguru vake aingokwanisa kundimhoresa. Mukomana, teerera kuno. Ndanzwa mashoko ataurwa nemukomana uyu mashure ati iye kugara kwese kwakwe nemashoko ekuafungidza vanenge vanodanana wambanza. Wanoda here mukomana kumashure kwese kuti ati nemashoko ekuafungidza vanenge vanodanana. Ndizvozvo chaizvo changamira. Wanzwa mashoko ataurwa kuti kumashure kwese vakagara vaine pfungwa yekufungidza kuti unofanira kudanana nani namaiguru wapadza vandika mashoko aunawazwa achataura. Right. Saka mashoko kwese kubandika mashoko ekufungidzirwa ndeye dzako hana kubvira akasvikawo. Hana. Zvakanaka. Kumashoko kuchirarama iwewe pamusha wayandika wakagara here uine ukama kana unofambadzana kwakanaka neuyo ari kurwara uyu kunonatozikana nehama dzako agara munekofambidzana kwakanaka. Ya ndizvozvo. Ko taifambidzana kana kukumbidzana taitokumbidzana ndo vanhuvataikumbidzana. Pava tisvike pano. Dai makagara muine ukama wekufambidzana zvakanaka handika ko sei apa vakazokatyamarara nokukuona kana vaimbokuona mukoma waripo uchifambidzana sei zvakavabata sazozivawo zvakanaka handei makorokota ndanzwa nyaya yemukadzi anonzi Chenai. Nai ndiani wakuChenai? Chenai muzukuru wangu. Right. Pamba muzukuru wako pamba pastation here Mumherame Road. Mumherame Road ndikutaura pamba pawo pastation here ndiko waimirira Chenai. Ndatonzwa kuti adarika neipapo ndiko waimirira Chenai here uripo. Right. Ava vanoziva nezvaChenai here? Waiwirirana naChenai. Chenai asi mukadzi here? Mukadzi. Vaiwirirana pakudi? Shamwari neshamwari. Alright. Saka kana kuti ava ndio soresta iwo mudana naChenai. Ndine kwana automutuma weChenai semuzukuru wangu. Kunyadze. Kunyadze. Ndine musikana kumaraini kwawo wanaitoda uko. Ndokwakaziva kuzobvunzana kuti mambowana Chenai. Inyaya yekutoti Chenai akanga atodarika nepamba pawo. Iwo uchizviona kuti adai? Ndakatobvunza Sadhaki kuti Sadhaki iyi apa timira zveminin'ina ende sekuru avo vabva vatopinda nekuita yazeta uchikuka kuti ndokandaenda kutouya napo pana Chenai teerera zveminin'ina vakubvunza wepa iwe pawapa statement yako kana tiri tese tichiwirirana mushemushuti pastatement yako wabata nyaya yaChenai uchiti handitika uchirohwa iwewe wakarohwa iwewe handitika ava ambuya vakatopataura ipapo kuti musamurove zvenyu kumukuvadza uyu ari kuda nyaya yani yaChenai ane dhiri rake naChenai ndamira akati asi kuti ndikuti ndipindura angozopindura pakwana ndati inini iwe uchirohwa iwewe pakanzi musamurove zvenyu musamukuvadza haasi kuda inini uyu atoya panapa ane dhiri rake naChenai musamurove ambuya vachinunura iwewe kuti usarohwe iwe nokuti hauna kuwira ambuya wawira Chenai handitika wapadaira kapo ndobva izvozvo zviraitika tawirirana ipamanje kuti iwe wawira dhiri raChenai ndora wawira hauna basa naambuya ndobva ndazoenda kumberi futi kwandazodzungaidzika inini manje ndabva ndazotadza kuziva kuti zvakufamba sei ambuya havazoti iwewe wanga uchida nhamba dzaChenai kuna ambuya wapawanaka
iwe munhu waune dhiri naye inini munhu wandine dhiri naye mufoni mangu inini ndinotsvaga namba dzemunhu kuna Wagomba. Munhu wandine dhiri naye ndinotsvaga here namba dzake kuna Wagomba. Kwete dai iwe wanga une dhiri nachena iwewe dai wakaenda pamba pambuya uchitsvaga namba dzambuya kuda kumutsa ana dhadhiyo yaiita musoro. Zvino iwe uri kudanana naye ndichenaye pawabatwa apa hausi kudanana nambuya namba dzawakuda pamba pambuya ndedzachenaye. Wapaonawo se? inini nachenai ndandisati ndaita dhiri naye asi munhu chimbobata zvako wakadaro. Pandanoda kuti tikubatsire napo ndepekuti ndoda kudzokera pamashure. Uri kurangarira here kuti wambotaura shona yekuti pamusha apa ndagara avambuya vati ndo paanogara achitsambuka napo achienda aienda kumunda achinwa mvura ende musi iwoyo wakakumbira mvura. Ndoda kuziva distance iri pamba pako nepaambuya makagara kure nakure sei? pane chinhambwe nechinhambwe. Imbotaura kama makilometers mameters. Village rimwe chete panogona kuita kana kuti 700 meters. 700 meters. Iwe wakuda kumba na 8 o'clock kana kuti na 8:30 ndokubva wanzwa nyota kuri kuseni ndokubva watsauka uchienda kumunda sematauriro aita. Iwe waienda kumunda kutaura kwevanhu, iwe waitsvaga chenai kutaura kwako. Ndotubate ipapo ava vati waienda kumunda, iwe wati ndaitsvaga chenai. Aiwa hakuna kuti aiwa mira. Iwe ndokubva wanzwa nyota pa 15 minutes dzekubva kumba ndokubva watsauka kunonwa mvura. Urikuona ikati bate zvishoma kana ambopindura imbotipawo ndatobva inini pamba pangu mutengo upasera ndakunzwira nyota pamba pandiri kupupurirwa futi kunzi ndo paunonzwira nyota uchienda kumunda shona indaitwa agara inzwaika agara anotsambuka achinwa mvura kureva kuti iwewe nyota yako inobata chete wabva kumba kwakuko wasvika pamusha uyu ndo paunogarironzwa nyota kutaura kwevavo haini ndo manzwira ndaita chaivo. Agara anotsambuka pamba achinwa mvura achienda kumunda 700 meters kubva kumba kwako. Nyota apa ndo panonwiwa mvura ngotipindurawo. Nyota yako yakamira sei? Yatoitsanangura vanhu vainzwa. Inobata 700 meters uri semugariro wokunwa mvura uchienda kumunda. Amana pamusoro noizvino ngatidare rimwe pindura shoko ratataura rawanzwa ava vachitaura ava vataura uchinzwa. Varambire kana kuvatendera kuti ashuwa yeye ndinogara ndichinzwa nyota ndichitsauka ndichinwa mvura ndichisimudzira ndichienda zvangu kumunda. Ipapo ndo patiri kuda cheta baba ndagara ndinodarika nepo ndichinwa mvura. Pane panaita kuti ndiroverere saidi proud shona yekuti wagara nepamba pachomwa mvura taibata taimvisa ndika zvinoreva kuti iwe unotoone muko kutakura mvura uchienda kunda kwako unoda kumwa mvura apa chete maraini kwaunoda kumwira mvura chete hautakure chigubhu chekuti kana wakuenda kumunda unonwa mvura unomira chekuti nanyota yazokubata uya apa vakaenda kuti ndibvunze proud ndepekuti ndanzwa kuti waite zvakasandaka kwakwawazokatsauka nda kuziva kuti kasandaka kakarunda uchibva nako kaibva mashopi ndokwao kakatangira nako uchienda nako kusvikira kasvika pababa kakatobva zvakaita munhu ukabvira nako mashopi uchitorunda katsoka kaienda kumashops munhu akabva nepamba pavo saka ndasvika pagedhi repamba paamai avo ndikabvunza kuti ane sandaki pasipoti pawakatangira kurunda kasandaki papo ndipo katangira kurunda kasandaki kachenai kachienda kumba kwa kachibva nepamba paamai avo ndandatokaziva
right. Apa tingarambe zvedu toirebesa, asi ndiri kuona sekuti tasvika, nekuti zvakaita mhosva haibvumiwe sesadza kungoedzwa chete ubva ndiri kurida. Uyezve shona imwe yamuri kutaura yekunwa mvura iri kupupurwa naamai, muri kutaura chikuru. Ipapo mune imwe nyaya yamuri kuzvisungirira muchitaura chikuru. Handitaure munhu wevhileji rimwe chete kuti anonzwa nyota achiuya konwa kumba kwangu, achibva kumba kwake musame village. Dai wangu uchitaura kuti iwewe uri kubva 2 kilometers 3 kilometers, munda wako uri pedyo nepamba paamai yako. Izvozvo ichokwadi kuti nyota inozonzwikwa 2 kilometers wafamba plus ndo musha uri padhuze nemunda, asi utori muvhileji ndo pawagara uchinonwa mvura sekutaura kwaamai yako. Shona ye yakadzika, mvura yamainwa iyoyo tatoinzwisisa kuti mainwa mvura ipi, ende sei waitonzwa nyota pamusha uyu. Village rese waingonzwira nyota wasvika pamusha paamai yako. Kwete vava vega, asiwo zvavapupura asiwo wazvinzwa. Isvitsei kuna Changamire iyi, tingarambe. Right. Taida ukama uripo, ndanzwa ukama uri kutsanangurwa kuti iwewe hanzvadzi yako yakaroorwa nevarume ava, ichokwadi? Mwana wabamnini. Mwana wabamnini ndo hanzvadzi yako chaiyo chaiyo. Ndizvozvo kureva kuti unovaitani? Isisi wako. Asi ndanzwisisa kuti mune imwe shona yamambotaura ende yataurwa nevava yekurerutsa ukama uye kuti mvura inwike. Ndanzwa vati muzukuru uyu, vati muzukuru, vati sekuru, matani amai ava pese pavanga vachida kuti vaadrese kana kuti pavangaida kutaura nyaya yekutaura nezvemukomana vanga vachiti sekuru proud. Sekuru iyo andakazoti sekuru avaida namba dzechinai. Usekuru hwakamira sei? Usekuru uripo ndo kudai so mutupo yamweni wangu nemukomana umwe chiti. Alright. Chinokosha pamutupo wamwene namainini venyinini vanova chaivo vabva mumba make ukama unoshedzwa ndeuyu. Mutupo wamwene, hanzvadzi yake uyu ndo yaparikana nemi, unoshedza upi kune uyu. Mirai pichana ngavasununguke tijekeserei maizviziva here? Ndaikotero amwene vangu vachingoti hanzvadzi. Hanzvadzi yake muchimutani mumusha? Hanzvadzi yani hanzvadzi yamainini venyu. Hanzvadzi yemurume uyu akaroorwa musha, mema makaroorwa hanzvadzi yake uyu, mwana wabamnini vake. Aimuti amainini. Amainini. Uyu mamuti chii? Sekuru. Usekuru kuti paitike zvimwe zvinhu. Imimiwo mapabata mushe mapaona here? Mapaona saka masvika kana mapaona ipapo masvika ndo zvaigadzirirwa zita rekuti sekuru. Uye inini chandaona uye ari kunyepa uko basi. Kunyepa kwake ndiko kudai so akabatiwa ari mumba, uye vanhu ava vamhangari ava namai kusanganisa babainini no vakazoenda kudeedzwa kuti rizoita chaunga vakanga vakagaririra uyu. Haana kuburitsa umbowo kuti akanga ari panze zveshokwadi, akabatiwa ari mumba uyu. Plus ndichiwedzera mashoko ari kutaurwa nababa vandeyechokwadi. Uri kuona here kuti wewe wazo extenda papindira nyaya yemumba, wazo extenda uchitaura kuti
ndaida mvura kureva kuti ndopawaititenda uchida kuzama kuti kana pakabuda nyaya yemumba umu makapindirwa nyaya yemvura ndokuti bwazoti asi ndakaperera muberere pamusoro ini mumba chaivo kupika namai vangu nababa vangu vari pasi pedhaka mumba handina kubva ndapinda mumba ndakazopinda ndakutorwiswa ya uyezve isi tiri kuti semaonero atiri kuita iwewe ava waivashedzawo kuti chii tangoita nasekuru nemuzukuru wakazviona kupi iwewe kuti ukama parorwa hanzvadzi yako mumusha maro iwe waimbondiudza kuti muzukuru wako pakuti kudii ivo ndo vaigara vachiti sekuru ndaindomboteedzerawo sevanhu vainditi sekuru murume wevanhu aumuzive ndaimuziva waimuti akasangana newaita sei ainditi mamuka sesekuru kana murume wevava murume wevava ko uyu uyu ndianoti tsano ko uyu uyu anoti sekuru ava vanoti sekuru ndizvozvo unoona kuti nyaya yekugadzira zita rekuti sekuru mutupo waamweni neukama hwehanzvadzi yako nevarume ava chero dai uriwe iwewe nyaya yautaura kuti chokwadi ungapupure kubvuma kuitwa sekuru nemunhu ari kubikirwa nehanzvadzi yako For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.